ano. Our scripture reading for this morning, shoko redu riri kubva kubhuku yaMark chapter 5. Mark chapter 5 from verse 9. Mark chapter 5 from verse 9. Then Jesus asked him, "What is your name?" "My name is Legion," he replied, "for we are many." And he begged Jesus again and again not to send them out of the area. A large herd of pigs was feeding on the nearby hillside. The demons begged Jesus, "Send us among the pigs. Allow us to go into them." He gave them permission, and the evil spirits came out and went into the pigs. The herd, about 2,000 in number, rushed down the steep bank into the lake and were drowned. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us, for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Yandidatara nezvayo mangwanani ano ine chekuita nearea kana kuti nzvimbo. Area kana kuti nzvimbo. Ndichatanga ndichibata from the physical area to the spiritual. The physical environment to the spiritual environment. Nofunga naturally we all understand kuti nzvimbo imwe neimwe, nyika imwe neimwe, dunhu rimwe nerimwe, kune zveko, kune ma-challenges eko, I mean in the natural terms, zvikafanana nekuti kunzvimbo dzinopisa, especially muAfrica, kune challenge yemalaria, challenge yemosquito. Kunzouko kudiaspora kuchandoko, kunana UK uko, kunana Germany, nyika dziri kuro, vane challenge woye yekutonhora, kunotonhora zvakanyanya kana iri nguva yekutonhora. So naturally nzvimbo imwe neimwe ine ma-challenges ayo, ine zvinhu zviri associated ne-environment iyoyo. Zvoreva kuti kana vanhu vari kuchando vane ma-challenges ari associated nekutonhora akanyanya, kuno kuAfrica kugoitawo ma-challenges ari associated nekuti kunopisawo zvakanyanya. So kune zvirwere zveko zviri associated nekugara muchando kwenguva refu, kugoita ma-challenges anoafecta vanhu vagere munzvimbo dzinopisa. So in the natural sense, environment pachayo is a carrier either of blessing, challenge or favor. Mai murivira nyamunda kwakadiko kuSelia, God bless you. Thank you so much for tuning in. So nzvimbo imwe neimwe ine zvainotakura, ine zvayakanakira, ine zvayakaipira, ine good side, ine bad side. So Mwari vasika munhu, vasika Adamu, vakamisa mugarden. Yanga isiri choice ya Adamu kugara mugarden, but yaiva choice ya Mwari vasika Adamu kuti vamise mugarden. Kureva kuti man was designed to operate better and greater in a garden setup or in an environment inenge garden. Mwari vakaisa munhu mubindu, Mwari vakaisa munhu mugarden. Zvoreva kuti Mwari ivo musiki, munhu ari chisikwa chasikwa naMwari. Mwari vakaona zvakanaka, zvakakodzera uye zvakanakira munhu kuti ararame musetup inenge a garden ravagadzira. You all know the place called Eden. So in that place ndomune kufunctiona, ndomune blessing, ndomune favor yemunhu. So munhu paakatadzira Mwari, munhu wakadzingwa mugarden. Kureva chakaitika ndechekuti wakabviswa mune chaanga agadzirirwa naMwari, an environment, a setup yaanofunctiona better, greater with favor. So adzingwa mugarden as punishment, aendeswa kunzoko. Favor yakasiwa ine munhu anga ava ne-understanding, ane experience neupenyu hwemugarden, uye he was a worker there. He was the one taking charge as a caretaker of the garden. Kureva kuti the gardening mindset
was in him. Akabviswa mugarden, but garden ranga ririmo mumindset yake zvokuti aenda kunze ikoko anga aine ability to create one or to design one. Zoreva kuti munhu nyangwe apiwa punishment but anga akatakura a blessing nokuti environment yaakararama ari ane zvaakadzidza. Ndo zvakanakira kuva nepfungwa inodzidza, pfungwa inoona, meso anoona, pfungwa inodzidza nekuziva. So that zvakafanana nemunhu akashanda pane imwe company for a long time, anogaina experience, anoita knowledge yakati kurei concerning mashandiro aita, zvokuti abva ipapo anogona kunoopareta rake business kana kuti yake company inoita the same thing. Why? Because he was the one working in that environment. Saka chaakadzingwa ibasa, but basa riri maari, njere dziri maari dzakaramba dzaamaari, kuti he was carrying a blessing in the mindset. Man was chased out of the Garden of Eden, but the garden was still in him, mentality, understanding. Why? Because he was the one, I got him garden, he was the one taking care or take charge of the garden as a caretaker. So gardening as knowledge was in man. So munhu adzingwa mu garden, but garden arina kudzingwa mu munhu. Zvoreva kuti munhu ane ability yekunoita make another garden nyangwe aendeswa mu jungle. I want to show you the blessing part, kuti pane imwe blessing iri mu munhu ine chekuita ne mindset. Pfungwa pasina kubatwa musoro kunamatirwa nekudii. Pfungwa dzemunhu dzikanyatsoshanda zvakanaka dzinogona kumudendera rimwe ropafadzo nyangwe adzingwa musystem yaitarisira kuti ndo matichararama ndikaita mari, but uchaona kuti unenge wadzingwa pabasa, but basa riri mauri ririmo. Sachakudiwa boldness yekuti I can do it, although ndabviswa apa, but still I've got the knowledge, I've got the understanding, I can do it. So the garden now was in the mind of man. Man was chased out of the garden, but the garden was already invested in man through knowledge, understanding, because he was the one working and living in that place. Ndiri kudii mangwanani ano. Munhu paakadzingwa mu garden, maari manje mune ability yekugadzira rimwe ari outside garden raanga ambosikirwa. Nyaya ndinotaura nezvayo mangwanani ano ndeyenzvimbo. Nzvimbo imwe neimwe ine blessing yayo. Zvoreva kuti nzvimbo in the physical sense ine chekuitawo zvakare ne the spiritual. Au ndichadzokera kutext yandaverenga Mark chapter 9 from verse 9. Verse 10. And he begged Jesus again and again not to send them out of the area. Madimoni pachao mweya yechina yanga iri muna legion. Jesu akudeliver legion. Madimoni ndio akaita a request, akakumbira kuti musatidzinga mudunhu rino. He begged Jesus again and again not to send them out of the area. Madimoni aya haasi kuramba kudzingwa kuburitswa muna legion. Ari kuti tine chichemo, tine chikumbiro chekuti musatidzinga kubva mu environment ino, from this place. Kuti anonzi mademoni ma-territorial demons. They have charge, they have authority, they operate better in a certain territory. Ma-territorial demons akaitwa post in territories. Zvoreva kuti anotoziva iwo kuti tikabuda mu this territory hakuna imwe territory yatinogona kundoopareta nekuita zvatinoita kana tabva mu this environment. So knowledge iyoyo iri mumadhimoni ndiyo knowledge yandoda kuti tigone kugona kunzvera pairi, kunzwisisa nekuziva kuti sei mweya yechina nyangwe kudzingwa yadzingwa iri nechichemo, ine chikumbiro kuti musatidzinga mudunhu rino. Please do not chase us from this area. Zvoreva kuti area physically ine chekuita nezvinhu zvinoitika spiritually.
I know we have got this understanding, this knowledge yekuti anometa kwawaenda madhimoni anokunetsa anoramba achikunetsa, which is true. Madhimoni ariko anogona kuronda munhu ofamba naye emumhuri neekudii, but they will not operate 100% achikompewa nenguva yawakanetswa nemadhimoni uri in a certain environment. So chandati ndigone kuparidza mangwanani ano ndechekuti man is blessed to an extent yekuti you can create an environment spiritually, because the spiritual environment overrules the physical. So environment nzvimbo unoigadzira sei? You speak words each and every morning. You release words into the spirit, into the spiritual atmosphere. Mashoko ane a creative ability. Mwari vakasika kusika dimension yekutaura, and God said, and God said, and God said. Then to form dimension yekubata nekugadzira, but to create dimension iri spiritual. So to create your own spiritual environment, your spiritual world, you speak words. The power of life and death lies on your tongue. Kurati muromo wako unogona kuuraya basa rako. Muromo wako unogona kuuraya business rako. Muromo wako unogona kuuraya utano wako. Muromo wako unogona kusimudzira basa rako. Muromo wako unogona kugadzira a hedge of protection pamusoro pefamily yako. Saka uchiona wakaipa haadi kuti utaure. The devil does not want you to speak positive. Nokuti ndakanzwa mwachiti to speak positive ingori motivational speaking. No. It's a spiritual dimension ine chekuita nema words. You create an environment. Why? Because zvaunotaura ndo zviri mauri. Zvaunotaura kurilisa zviri mumwoyo mako, zviri inside you. So kana madhimoni akakumbira kuti musatidzinga muarea ino, zvinova kuti area imwe neimwe ine chekuita nezvinhu zvemweya. So pane nguva yekuti uri muarea yauri, but haudi kunge uri imomo, haufariri kunge uri imomo. Woitei nokuti area ine kurwiswa nekumukirwa kwakanyanya. You create a spiritual environment that will overrule the physical effects of the environment. Uri munzvimbo basa pausingadiwe, pausingagamuchirwe. Iwe paunomuka mangwanani, taura kugamuchirwa, taura kusimudzirwa, taura kubudirira. Declare words with power and authority. Speak the word of God over your life. Mashoko iwayo ukarelease mu spiritual atmosphere, they travel faster. Pane muranda akauya kuna Jesu, murume akauya kuna Jesu ati muranda wangu uri kunetswa nemweya tsvina, Ishe taurai shoko. Jesu akataura shoko, shoko rikatravela rikanopinda mumba mune mukomana ari kurwara. Bible rikatoti mukomana ndokubva apora the very hour. Shoko rinoziva address. Shoko rinoziva pane dambudziko. So when you speak words uri mumba mako, mashoko iwayo anotravela oenda kubasa kwaunoshanda, ondodhila nezvino nemweya inokurwisa nekuku iwe uchiri kumba usati wasimuka. Jesu wakataura shoko, muranda ari kumba akapora. Zvoreva kuti shoko rakatravela, shoko rikawana the right address, rikanoadressa the right person ari kurwara ari mumba. Words, mashoko, ane creative ability. Mashoko ano travela faster. Mashoko ano create an environment iri more powerful than what's happening on the ground in the physical dimension. Pane pekuti ukazvitarisa nzvimbo yauri kuti ubve ipapo hazviiti. Ugere ipapo zvanga zvakanaka pawakauya apa zvisina kunaka, une kuvengwa, une kusagamuchirwa, une kutarisirwa pasi in that marriage.
in that business, in that area, in your workplace. Kuti uchiregera uchirama usiyane nazvo hazvichaita. Kune mweya nemadhimoni enzvimbo akumukira asimuka in that environment, in that marriage, in that business. Wodi create an environment by speaking the word of God over that situation. Ngaive a habit yekuti unozvitaura mazuva ese. Wataura nhasi hauna kuona result. Don't lose that. Continue to speak words. Jesu wakataura shoko against the fig tree. Bible rinoti mangwana vakudarika ipapo. Peter akati, Ishe, muti uya wamakatuka waoma kubva kumidzi. That's a picture yekuti unogona kutaura mashoko nhasi, mashizha oramba ari green, but there is work already happening from the root stage. Kune zviri kuitika kumidzi zvausiri kuona nhasi, but tomorrow you will see the result yeshoko rawataura today. So from today, develop a culture of speaking words. No matter what you see today, I say result yemashoko awataura. The root of that tree ndo iri kuatendwa. Mashoko haangoenda in vain, anonoadressa the root. Ukazoona kumashizha kuno kwaoma pasisina any fruit, kwazvatangira is the unseen. Jesu akataura shoko nhasi, mangwana ndovakupfuura. Peter ndokubva ati, Ishe, muti wooma kubva kumidzi. Zvora Jesu paakataura shoko akava nefaith nekutenda. Muremu inooneka pasina zviri kuoneka zviri positive, mashizha achioma. But wakaziva kuti shoko raenda kunoadressa the root of that tree. Every challenge in a mudzi, every problem in a root. Mashoko anoenda mu spiritual realm, nokuti chese chiri tangible chine root mu area isiri tangible. Zvinooneka zvakabva mune zvisingaoneki. So root yechese chiri tangible inowanikwa mu realm isiri tangible. Gona kutaura shoko rakanaka. Even mangwana usangana nechiri negative, usaura moyo usaneta. Taura futi shoko iroro zvakare. I am wonderfully and fearfully made. In this year, in this season, blessing is my portion. No matter wamuka mangwana uri kuvengwa usiku gamuchirwa zvinasi kufamba zvakanaka, you speak again in this year, in this season, favor is my portion. Create an atmosphere spiritually. Nokuti the spirit is greater than the physical. Nokuti nzvimbo yauri kuti uchisuduruka, uchitiza, uchisiyana nazvo hazvichaita. Wodi uri mu environment yausingade ine kumukirwa nekuvengwa. Create a spiritual environment of words, and they will dominate upon the physical environment. Madhimoni akati, Ishe, tinokubira kuti musatidzinga mudunhu rino. Zvinoti madhimoni ari kutotenda kuti as long we are in this place, we can do things. Tikabva in this place, we are rendered powerless. So mweya iri kukataka nekukurwisa pabasa, kumba nekupi, imweya yenzvimbo. But kuti uchibva panzvimbo iyoyo ndo pabasa pako, uchibva pamarriage iyo ndo wanano yako, uchibva pabusiness iro ndo business. Wodi wakuita inonzi thy kingdom come on earth, thy will be done on earth as it is in heaven. Kurauti kuti you speak words dzinotora the heavenly effects kuti ite dominate upon the earthly. Thy will be done on earth as it is in heaven. So prayer is a hand inotora the will of God to dominate the will of man on earth. Madhimoni paari kuti Ishe musatidzinga mudunhu rino, ari kuburitsa pachena kuti in this place
tiri ma-territorial demons. We have power to operate better in this place than anywhere else. Musatibvisa mudunhu rino. Saka iwe kana riri dunhu rako rine mweya yetsvina iri kurwisa nekunetsa, wodii nokuti ndo mauri? You create another environment. It is designed by words, by the word of God. Izvozvo zvinokonzera deliverance usina kubatwa musoro. Why? Because waisa an environment isiri conducive for the demons. So tinoti pane nguva yekuti Mwari wakaropafadza vana veIsraeri vakagara munzvimbo inonzi Goshen. It was part of Egypt. But whatever zvaiitika zviri negative to the Egyptians hazvina kubata vana veIsraeri vari muGoshen. Which means you can create a Goshen inside Egypt by speaking positive, by speaking the word of God, by creating an environment that will render powerless to every territorial demon against your family, against your business, against your life. Israel yakararama upenyu hwakanaka mugwenga, vakadya chingwa, vakadya nyama, in a desert place, nzvimbo inonetsa zvekudya, havana kunetseka. Why? Because the presence of God yakacreate a Goshen movement, a Goshen blessing. Inside Egypt, vakararama a lifestyle iri blessed. Uku kuine rima, uku kune chiedza. Uku kuine nzara, uku kune maguta. Uku kuine chando, uku hachidzirwa. So that Goshen effect is a shadow picture. Here patinoti, thy will be done on earth as it is in heaven. Munonobva aiwa but matambudziko panyika apere ichokwadi. But unogona kunamata kuna Mwari kuti uregere kuva a victim of what's happening in the world. May the hand and the blessing of the Lord protect you. Chengetwa munyasha dzaMwari. Uve neuchapupu hwekugona nekunaka kwaMwari. Munzvimbo inovenga vamwe iwe gamuchirwa. Munzvimbo inodzikisirwa vamwe iwe simudzirwa. Munzvimbo yarwara nekufa vazhinji nedenda ririko, Mwari ngaakuchengete. Mwari ngaakupe favor, ngavakupe resistant muropa rako, zvekuti nyangwe zvikasvikwa nepauri, you only testify the goodness of the Lord. Nana David, nyangwe ndikafamba nemupata mumvuri werufu, munotombofambwa namo, asi handingatyi nokuti munene. Mashoko anofanirwa kutaura iwaya. Chienda kubasa kwaunoenda, uchishanda nevanhu vari kurwara, very very dangerous and sensitive, kushanda muenvironment yakadaro ine varwere vazhinji. Kuti Mwari, nyasha dzenyu ngadzichengete. Protect me, O Lord, in this territory, in this environment. A Goshen effect blessing must be on my family, on my life. Kune mweya inofarira imwe environment, kana kuti inova powerful nekurarama mune imwe environment ichiataka vanhu. Iwo bva wawana business in that environment, urarama uri muarea iyoyo, wova nemubvunzo kuti saka madhimoni andichaitei nawo? Where will I get deliverance? Who will pray for me? Chingoomesera madhimoni waya nekucreate a spiritual atmosphere that will dominate upon the physical. You will render them useless. Nyoka kana iri on the ground inogona kuuraya gondo. But zvikangotakurana zvikaenda mudenga, change of environment, change of ground, inochinja results. Nyoka iri powerful, iri poisonous, but ikatakurwa negondo zvikaenda mudenga, the result yataritarisira and iyo inobuda. Gondo
varinoita victory against this snake? Because of the change of environment. So number one, you speak words to create an atmosphere. Number two, in the physical dimension, the kind of people that surrounds you matters most. They are also part of your environment. Remember, the devil akada kukuataka, he comes through people. Mwari vakada kukuropafadza, he can also use people. So kuti vanhu vauya muupenyu hwako haisi nyaya, but vaunzwa nani, that's a spiritual question you must have. Kuti people, they love you, they surround you, haisi nyaya. But what's the push factor yakonzera kuti vauye kwandiri vandifarire vaswere neni? That's a $1 million question, or that's a spiritual question. You must also question yourself. Nekuti wese anouya muupenyu hwako ane zvaanouya nazvo zvausingaoni. Wese anouya muupenyu hwako anenge akatakura a package yezvinhu zviri spiritual zvaunogona kusaona. Kune vanouya neblessing nefavor. Kune vanouya nekutukwa. Kune vanouya nekuropafadzwa. But vese vanogona kuya vachinyemwerera vachikufarira. But vane a spiritual package yavakatakura. Mwari dai vatiwanira nyasha pavanhu vanouya muupenyu hwedu. Wese anouya for a wrong agenda, Mwari ngavaite kuti ndipesane mune tisaonane naye asauye pedyo neni. Yese package iri negative yakatakura against my life, I render it useless in the name of Jesus. People, they become an environment. Saka makaona neimwe nguva Jesu akanamatira murume aiva bofu, pachaakaita akatanga mubata rwoka kubuda naye muguta andomunamatira ndokubva amuti, do not go back to the same place or to the same village. Why? Because your environment ine chekuita neblessing nefavor iri pamusoro peupenyu hwako, aidha kuti iparare kana kuti isimudzirwe. Mwari vachida kuropafadza Abrahamu vanoti, ibva kunyika yemadzibaba ako ekuhama dzako uende kwandichakuratidza. Ibva kunyika yehama dzako kumadzibaba ako uende kwandichakuratidza, and I will make you great. So kuti kune nzvimbo yekuti ropafadzo nyange iri pauri. Saka ndichiti nzvimbo ndikureva people who surrounds you, they make the place. So number one, issue yema friends. Number two, ine chekuita nekutaura nemuromo wako. Create an environment that will render every demonic power useless. Nekuti madhimoni anoda kurelaya nenzvimbo. Iwe gadzira a spiritual environment yaunoshedza kuti thy will be done on earth as it is in heaven. Declare nyika yaunogamuchirwa, yaunoremekedzwa, yaunodiwa, yaunokomborerwa. Oikonzera kuti imanifeste panyika yawakalengwa, yausingagamuchirwe. Taura kuti kubasa kwangu ndichasimudzirwa. Vanondivenga ngavashayiwe simba paruvengo rwavo. Ndataura kugamuchirwa, ndataura favor. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Handisi wekudzikisirwa, ndiri wekusimudzirwa. Ndataura utano, ndataura kuchengetwa nenyasha dzaMwari. Muenvironment ine zvirwere, muenvironment inorema, inorwadza, Mwari vari kundichengeta, Mwari vanondirwira. Learn to speak positive words into the atmosphere. Unogona kusaona result today, tomorrow, or this week, or next week. But I guarantee you, words are spirit. Paari kuenda ari kunogadzirisa every root of that problem. Wakaipa anoda kuti uore moyo. Anokuratidza kuti uona wakataura hapana chachinja, siyana nazvo hazvishande. Continue to speak positive. Ramba uchitaura
mazwi akanaka pamusoro peupenyu hwako. Create an environment by speaking positive. Create an environment nekuva the right people who surrounds you. The influence of your friends over your life. Wese anouya muupenyu hwako ane chaakatakura spiritually. Nyangwe akauya achinyemwerera achifara. Kuziva kuti abva nekupi atumwa nani zvine nyaya. Why? Judas paakaya kuna Jesu haasi kuuya on a good note. Ari kuuya kuzobetreya, kuzotengesa Kristu. But a sign yaakashandisa iye akatakura death was a kiss. There is a kiss of love and there is a kiss of betrayal. Yes, Arima kiss. There is a kiss of love and a kiss of betrayal. Meaning, munhu unogona kuuya achifara, but uri mufaro werufu nemufaro weupenyu. Madhimoni akakumbira kuti musatidzinga mudunhu rino. Kuti mweya yetsvina inotoziva kuti there is an environment iri conducive for us to attack and to destroy people. Saka wodino kuti environment iyo ndo yaunogara. Marriage iyo ndo yauri. Basa iroro ndo raunoita. But rine zvamuka zvinokurwisa. Pane kuti ubve utize. Render those demons powerless by speaking positive words every day over that work, over that business, over that relationship. Create an environment. It is spiritual and powerful, and that will render the demons powerless. Munhu wakaropafadzwa. Nyangwe angadzingwa mugarden naMwari. But nokuti ndiye aiva agardener. Aine the gardening ability and the knowledge. Zvinoita kuti nyangwe adzingwa mugarden aakunze, he can create another garden. An environment iri conducive, iri better, iri right for him. You can create an environment iri good for your life by declaring words or by declaring the word of God over every situation that you face. Declarations are part of prayers. Make sure you end your prayers by making declarations. I am a child of God, wonderfully and fearfully made. Blessing is my portion. Favor is my portion. Health is my portion. I'm blessed in coming in. I'm blessed in going out. Goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Mwari werugare vakuitire nyasha. Mwari werugare vakuchengetei. Mwari wenyasha vakugonesei. Pabasa ipapo pauri pawakavengwa. Usati waenda kubasa ikoko, regera kungotora nguva yekuchema nekurwadziwa. Uri mumba mako kusvika panguva yaunonyemwerera utaura shoko raMwari. Kuti handisi wekuvengwa, handisi muswe ndiri musoro. Handisi wekudzikisirwa, ndiri wekusimudzirwa. Ropa raJesu rinotaura zvakanaka pamusoro peupenyu hwangu. Maoko angu akaropafadzwa pane zvandinobata. Kwandinoenda ndinogamuchirwa. Madhimoni eruvengo ndinotora simba rechikuru riri pamusoro pawo. Ndinotaura rudo nenyasha dzaMwari pamusoro pemhuri yangu. Pamusoro pewanoni yangu ndinotaura rudo. Mweya wokurambwa, mweya wokusagamuchirwa, mweya wokudzikisirwa, wotarisirwa pasi. Hauna simba pamusoro pewanoni yangu. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Shoko rinoti chabatanidzwa naJehovha kuna unopatsanura. I pray, I decree and I declare unity, love and favor in my marriage, in my relationship, in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Ngaive a culture, ngaive a system, ngaive a lifestyle, ngaive a habit,
usati wabuda mumbari mangwanani, make declarations. Create an environment. By doing so, you will be rendering the demons powerless. Why? Because pawataura mashoko acreateka in the atmosphere as an environment, inofanira mberi kwako pese pauchatsika, pauchamira, pauchopane zvauchabata. Madhimoni ese ada kuti usagamuchirwe, but kana watuma shoko munyika yemweya, watoisa another setup yema systems